ngatiziye nguva ino nokuzara kwayo kwamuri. Ngatisvikewo patinosimuka mangwanani ano tiomerera mufundisi vachitora nguva ino nokuzara kwayo. Tinotenda. Hallelujah. Mwari verugare ngavatiitire zvakanaka. Tasvika paday number 15. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Ingotarisa hama iri kudhuze newe uti makorokoto vanga uchitsanya. Even anga asingatsanyi ngomukorokotedza. Mukorokotedze uti makorokoto 15 days dzapera takunda. Even anga asingatsanyi iwe ngomukorokotedza. Amen and amen. Hapana nyaya inorwadza sekuenda kuchechi uchiziva kuti vamwe vese vanga vakatsanya iwe hauna. Kana kuyebva kuti vamwe vabva kukempi vanga vakatsanya iwe hauna. Zvikuru sei kumunhu atodya breakfast nhasi mazai 3 ne6 pieces dzechingwa nemakapu 3 eti. Vamwe vachitsanya iwe utori nemabayo ekuguta. Ndakamboudza umwe munhu ndikati hakuna chinhu chinorwadza sekuenda papati yaunoziva kuti wageti crash hauna kuuya kana nesauti. Unenge uchingofila unge mbavha so pauri uchazwa kuti panapa handisi kudiwa. Ndo zvakafanana nemunhu anga achiuya mazuva ese asiri muenzi. Anenge aine that feeling. Pane kamwe hapana hako anokuudza but pane kamwe ka feeling bad kaunongoita so kuenda pavanhu vari kuita zvinhu zvavo iwe wanga usiri mazviri. Asi kune vamwe vanozodzimara vafa mwoyo ane conscience yekuti haicharovi hana haicharovi anenge asingachanzwi anything bad. But ndakadzidza kuchikoro kuti kana uchienda kuchikoro pamwe pacho chinopasisa chikoro hakusi kunyanyogona maningi kungofambirana nevanogona. Andirika uchingotambawo navo uchipindira ipapo kutsanya chaiko chaiko zvako hakuurai. Ukangozvimaster kuti chinhu chinonzi fasting chinounza discipline ende zvakanyanyisa muviri wemunhu. Ngatigare zvedu pasi. Gamuchire baba namai manhivi vanga vachitichera zvakanaka muzita raJesu. Amen. Komborerwai baba namai manhivi. Ndinoitirwa zvakanaka navo. Ndakatanga navo vari vadiki but ndiri kuona kuti vari kutokura pazera nepamari nepauchenjeri zvakare. Amen and okay. You see, there is one fun thing about this church. When we started, majority of us, we were young. Vanozokavhira pane vasingatsanyi. Unogona kutsanya uchidya chikafu chekuti anga achitsanya akangodya kahwani adya chese chawadya zvondorosi. Ungochishingirira kudya grocery rako re1.2 pamwedzi. Ndaro takarasima. Kudya grocery rako re1200 mwedzi wese. Ungotsanya uropafadzwa naMwari achibreka nhasi otoenda kurestaurant unodya 4000. Atodya mari yako ye4 months. Yauri kushingirira kukakatidzana nayo. Ndakamboona imwe shasha yanga isingatsanyi. Ndikati muri kudyaiko? Mazuva ano mudhara chingwa chiri kunetsa tongorova porridge makuseni tozorwa kasadza masikati. Kuroti uri kutodya chisipo chingotsanya kana iwe. Pamwe pacho kutsanya kunobatsira kurerutsa upenyu. Kunesu vamwe tinonzwisisa kuti kutsanya kunorevei. Pane kumwe kwatakabviswa nekutsanya. Asi hakunakidzi. Ndio chokwadi kubvira kuna mufundisi chaiko kutsanya it's not easy. Can I repeat this? Kutsanya is not easy. But zvacho zvisiri easy ndo zvinobhadhara. Ndikumbirawo ma-ushers nema-Sunday school teachers. Ama-Sunday school teachers kana kuti one usher anotitorerawo vana vese vanotena 13 kana kuti vakatena 13 already in 2023. Muuye navo. Vana vese vanotena 13 this year
kana kuti vanotena 13 in 2023. Saka vana vakaberekwa 2010, mwana wese akaberekwa 2010 ngavauye kuno tivaone. Vana vese vakaberekwa 2010, kids that were born 2010. Uchanyara kana mwana wako akashama, because vaimushamisa achienda kuna asi anouya kuno. Ndaiudza Professor Nyabadza nezuro ndikati vana vakatanga kushama vari matine vasati vakura hauzogoni kumumanikidza kupfeka hembe, unototanga kutokirieta nhumbu yemwana wako ari kutineja. Vana Professor Nyabadza vari kunetseka kuti votsvaga machira here ekupfekedza vana vakashama kuSunday school. Iwe mubereki wacho uri muno uchitaura nendimi. This is our class kuno graduate from Sunday school kuuya kuma teenagers. Ava havachaendi kuSunday school kubva nhasi vanenge vakuuya muchechi. Haachatobvumirwi kuenda kuSunday school in principle. Anditi ndo zvazviri kureva kuti ava vatograduate kubva nhasi kuenda kumberi ndo ma-entry level kids vana vedu vakuenda kuma teenagers. Vamwe vacho ndoda kuvabhabhatidza. Ndakatomirirawo kubhabhatidza my first biological daughter Shannon. She's also here. Anotena zvake 13 towards the end of the year. Mwana the first fruit yamufundisi. Mwana wangu wekutanga chaiye, handina kumboita child placing. Kune zvimwe zvinozongonyuka kazvaakuzouya zvodzi iri harisiro dangwe chairo, kune rimwe dangwe handiti, asi uyu ndiye wekutorevesa chaiye. So she's also turning 13 this year. Saka ndoma teenagers edu atinavo, vamwe vanotena June, vamwe vanotena July, vamwe vanotena December, but vese we are taking them off from the Sunday school. Kana paine vamwe vasina kuuya nhasi vachazouya zvavo vachiti joina pamwe vanenge ukaona mutini akadai arovha kuchechi, haana kurovha kuchechi, arovheswa nemubereki. Mumwe wobva ati hanzi aramba. Ukaona uri baba vakapfeka trouser uchiti ndasiya mwana waunobhadharira school fees aramba kuuya kuchechi, you are a disgrace to community. And I repeat this with confidence. Ukaona mwana waunotengera hembe, waunopfekedza uchiendesa kuchikoro aramba kuuya kuchechi, you are a disgrace to that child. You are a disgrace to community. What we are saying as a father is your authority is now and void. Mwana iyeye akatadza kuteerera iwe baba wake, haatye mupurisa, haatye ticha. Saka wakirieta mhuka panyika yevapenyu. Can I repeat this, vana baba? Kusiya mwana waunotengera hembe achidya chikafu chako kumba, watadza kuuya naye kuchechi, uri kuexpecta kuti ticha vamugone, uri kuexpecta kuti mupurisa amugone. Ndo timu rinoputa mbanje, ndo timu rinoboorwa ma-earring, ndo timu rinoruka musoro ari mwana mukomana. Why? Baba vakasara vaine trousi, ubaba hwakapera nemhepo. Ini ndine vakomana vakuru chaivo vanotoenda unogera ndebvu pamwe chete neni, anotozviziva kuti murume uyu anoshanduka kuva imwe mhuka kana ndikasaenda kuchechi. Anonyatsotoziva kuti munhu wandinogara naye haagoni kugarika naye kana ndisina kuenda kuchechi. Iwe unosiya ane 14 years wouya kuno turuturu, ende mwana iyeye is very ungovernable. Taita ende mwana iyeye, I need you to know, track my words. Ukamusiya ari grade 10 kumba wamutadza, achakutemesa musoro, ende pfuma yauri kutsvaga achaitengesa. Why? Akagara arerutsa chinhu chinonzi authority. Ende even vana amai vari kureisa,
vane maBP, vamwe vacho vari kumwa mapiritsi avakagadzira ivo nekusatora authority yavo. Authority vana amai nana baba inonyengetererwa. Hachisiri chinhu chekuti unomuka uinato. Unotofanira kukumbira nyasha kuti kana ndabereka mwana, ende vamwe vana vacho vachakuvengai kusvika pekupedzisira. Zuva raanozoziva kuti wakamuregerera. Ndaitaura neumwe mai vari muno. Vakanditi mufundisi, I hate my mother. Ndikati, why do you hate your mother? Zvikanzi, I came with a boyfriend at 14. My mother celebrated kagrocery kandakauya nako. And I became pregnant at 16. Mai vangu vachitambira magifts. Dai vakandirowawo pavakandiona ndine mukomana. I could have been living a life iri better than what I'm living now. Muri kunzwa zvandikuedza zvangu. Mwana ari kuvenga mubereki akatadza kumuudza chokwadi. Ava vanhu ava kubudirira kwavo kunodhipenda nemhando yemaprayers atinoita, nemari yatinoisa pavari, neguidance yatinoisa pavari. Kubudirira kwevana ava ndavamisa vachiita mateenager, ndofanira kuvamisa vachienda kuyouth, ndofanira kuvamisa vachienda kuuniversity, ndofanira kuvamisa vachichata. Tikamushaya along the way, tine mubereki aita confusion. Manzwa zvandikuedza dzanangura kuti kuzoona uyu mwana akasapita fodya kusvika pa20, vanoita zvemaresearch nemahuman sciences vanoti haazoputi fodya. Saka vanhu vese vari kuputa fodya vari kumanifesta parenting yemubereki. They are producing the outcome of the parent. Vana vese vanoita pamuviri at 16, 17, they are giving a testimony of loopholes dzinowanikwa kumba. Anenge abuda kunoita nhumbu paweekend muchiti aripi. Ende varume vari kumuchiva because mamupfekedza zvidya zviri panze. Vana mai vazhinji, they are culprits of failure of their daughters. Vana baba, they are culprits of failure of their sons. Mwana mukomana is a mirror of the father. Vamwe vachibereka maminister, iwe unobereka a misfit. I'm still looking forward kuti mwana wangu mukomana akure agomira anditarise in the eye ondudza kuti dede handidi. Kubva pafoundation inenge chitori wrong. Vana baba nana mai, vana ava vakugraduate kunoenda mateenager. Izvo zvinda muti teenager nditi. Ini muchaona kuti mwana wenyu anogona kubuda munoto unogara pazuva. Moudzwa neasharing kuti mwana ari panze. Uchisekerera. Ndopanototangira problem. Izvezvi amuteenager uyu akufanira kufocusa 3 hours ari muchechi akagara. Asingaendi kutoilet, asingafambi, asina kukotsira. Muri kunzwa ndetara. And it's a mirror of the parent. Ukaona mwana uyu pavana vari apa akapfeka miniskirt kana akashama, mai ndo vari kuti ndiri kuda kushama but ndoshamire pire gai ndishamise uyu. Mai vane problem. And akuna, I need to repeat this vanangu, there is nothing new under the sun. Mwana wako ngaangopfeka skirt inosvika knee level. Atisi kuda kuona makumbo evana. Vana amai, ona up, be a mother. Enjoy your motherhood. Can I repeat vana mama? And tikatadza kumupfekedza akadai, hatichazomupfekedza mukadzi mukuru. Vamwe vana mai vasingagoni kupfeka masketi marefu vari kutopupura vana amai vakavarerawo. Mukadzi mukuru anofamba achidya chese chiri panze. Uri kuendepi? Ichidya hapana choshamisira, hauziwe vakatanga kuita mazamu. Apfekedze nyika yakangosvikwa madzimbai aine chipfuva. Vamwe vacho dai ari kwavo amunosiya panze. Pfeka hembe. Uri kuendepi wakashama? Ende ndovhangeri risingadiwe nevanhu irori.
uri kuendepi wakashamba? Pfekai. Unoziva kuti izvo zvisvika izvi kuenda kumou ukatarisa tuwana twakadai kane kakapfeka bhamshoti uku kwese kwakashamba. Uri kubhridha munhu akaita sei? I want to ask you ana mama, mari dzamunopedza muchiisa mamakeup pavana ava muchivapfekedza mune muchida kuti vaonekwe nani? Sometimes unozoti uri kunetsana nemwana but wamukudza anopfeka wardrobe yakafanana newe aine 15, iwe une murume kakuti akuone ko uyu. Vana baba nana amai, regai kuzofa muri vadiki nemaheart break, regai kuzofa muri vadiki nemaBP. Ngatirerei vana. Can I repeat this? Ngatirerei chi vana. Ngatise effort pachi pavana. Search the bag remwana wako rekuchikoro at least once a week. Vurai mabhegi evana. Muri kunzwa zvandikuedzera? Batai mafoni evana. Hakuna mteenager anoisa password pafoni isingazikanwi mubereki. That's stupidity. Unoisa password pafoni yawakatenga. If you can't buy, you don't have a right. And haugoni kutaura. And the phone haudzwi kuti ndichaitora rini. Takatongotarisana nongondipo phone yako. Wotoenda kuri kuenda wondisira phone. But imimi vana venyu muri kuvapa privilege ye privacy at 14. 15. They own nothing, they have nothing. They are the product of us. Let's manage the kids. Vazhinji avafariri pandinotaura this. But kumberuko kunorwadza iwewe, akurwadzi mfundisi. Anaenda kujeri mwana wako, anofari mudiki mwana wako, unoita BP. Ava vagraduate avo, Mwari kudzwai. Ngativa celebrate, ngativa pembererei, ngativa namatirei, ngativa nechei, vazova vanhu kwavo. It's so good kuti avasimudza kudai. Nevamwe vachazouya, nevamwe vasipo, nevachatendeuka nevana mateenagers. Tozovasimudza futi yave matric class. Handizvere? Tovasimudza futi yave university class. Kuroorwa kunosiyana siyana zvako vachingopinda mudzimba vachiroorana pachavo, vamwe vachiimpota nekuexportwa. That is the dream of every parent. Handizvere? Let's look forward to that. Handizvere? Kusanganisira handisi kureva ava chete, ndikutoreva nemamwe mateenagers akagarawo. Let's manage our children. One of the responsibility of a sound parent is to raise a sound child. Handizvere? Ngatiomberere vana vedu, muvatsvagirewo pekugara pakanaka. Go and take your belongings from Sunday school. You have matured, you have grown, you are part of the big church. Let's clap hands for them. Muzita raJesu. Ande yedu. Mwari vachikudzwa. Ngativafarirei vachigara pasi. Ngativafarirei. Fambai zvenyu vanangu. Mwari vakukomborerei, vakuitirei zvakanaka. Murambe muchikura munyasha. Mwari vachitiitira zvakadini? Zvakanaka. Hapana chinhu chinofadza sekuona mwana achiita zvakanaka. That is one of the dream of every parent. Mwari verugare vachikudzwa. Saka ava vakura vave right. Mwari vachitiitira zvakanaka. Takudzawo vana vedu vari kuita zvakanaka. First yedu inopera nhasi, panopera service tapedza kutsanya. Mangwana tinomuka yedu tichimwa tea. Anditika. Saka the next 2 weeks, Mondays ari kutera tinenge tisina fasting, tinenge tichidya, tichifara, hakuna department tinenge tichitsanya, tikutenda Mwari vakatigonesa 15 days. Mwari verugare vachikudzwa. Hallelujah. Hallelujah. Revival iri kuuya kutanga musi wa25 kusvika musi wa29. Tine mushumiri anozita rinoremekedzwa anenge ari pakati pedu. Tikapedza kuita logistics ese tichaisa maposta midweek, tozodaidzira zvedu next week. As posta rine raakutocirculata. Mainyabadza vanenge vatopedza by Wednesday, will do the modalities and all the logistics today and tomorrow. Maybe by Tuesday
tinenge tatove neposta rerevival. Ngatigadzirirei, taida kumboita revival tichishandisa madepartments, but takaona kuti regai titange gore zvine impact chechi izare. Handiti ka yemadepartments ichauya, Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Haleluya, haleluya. Kunewo vamwe vashoma vanotenda kutsanya kwavo, vanoti vachambopfuurira pamberi zvishoma, vachipedza January vachipfaidzisa kutsanya. Vaona uine mweya iwoyo kuti mufundisi vati chirega iwoti ndoda kupedzisa mwedzi wese. Kuteerera kunokunda chibayiro. Vazhinji venyu munofunga kuti munonamata stereki, but rega ndikutaurire, nyaya yekunamata hainyanyi kudeterminwa newe, inodeterminwa nemunhu ari muofisi. A pastor is so crucial to your prayer life, whether you want it or not. Kana uchinamata stereki kafirwa imuvige mega. Handiti ndimi munopfurikidza madhubble, pastor wakati 15 indoti 30, chimbofirwa ikamuti taakuviga munhu wedu takatsanya 30 days, pastor wakatsanya 15. Kana rwarirwa ikamunamatire munhu wacho mega. Ndopaunoona kuti patinenge tichitsanya unenge uchidya, patinenge taakudya unenge uchitsanya. Vakafanana nemunhu ane tsika iya yekuti kana zvichikudyika haudyi, unozoda zvaorera bichana. Kana tapedza kutsanya so, chimbodyawo nemhuri, ufarewo nemhuri. Mazuva ekurarama emunhu haana kuwanda. Mukapedza nguva muchiisana stress, munofa muri vadiki. Bhaibheri rinoti farai, ndinopamidza zvefarai. Regai kuva nedzimba dzakazara nematare. Ndinorwadziwa nedzimwe mhuri dzekuti vakaenda kuChristmas vanogara pasi votanga kutonga mhosva. Vakaenda kuEaster vanogara pasi votanga kutonga nyaya. Vakaenda kuHeroes vanogara pasi votanga kutonga nyaya. And you see kuti life inenge yezvinyaya nyaya. Mabedroom mazhinji ndekutonga nyaya nekuisa mitemo. Even vana vedava patiri kuti ngativakudzei zvakanaka, hapazi pese paunenge ungori nevana pauri lecturer. Ukazodai zvinodai, ukazodai zvinodai, ukazodai zvinodai. Pamwe pacho you need time yekumbogarawo pasi, you fellowship, you play together. Ndakaona kuti the more time you spend nevana, the easier they are to control. Anditika, this system yataakuita mazuvano yekuti vana mai vari kubedroom, vari mudining, vana vari mumabedroom nemafoni avo, it distorts the concept of family and it kills the relationship creation. Anditika, imbowanaiwo time yamunotandara nevana. Vamwe vanotongobika mwana umwe nomwana achitora chikafu chake nguva yake. Try to create something called family time. Zvitiitire zvakadini? Zvakanaka. Regai kunyanya kudzokera kumashure zvekutadza kuzova nenguva nevana. Do you know kuti vana vari so central to your future? Uye vabereki vakakosha. Vachinavo varemekedzei nekuti havagari nekusingaperi. Kana mapedza kutsanya mainamata svondoro 14 days, pane nidhi yekuparidza. Kana tochingoti handei tinokurumidza kumwati. Ngatifarire mai mufundisi masikati anu, mangwanani anu, zita raJesu. Haleluya. Vakakomborerwa zvavo vanopinda muofisi by marriage. Vamwe vakatopinda kuroyal family by marriage. But vasati varoora, ndofunga kuti unofanira kumbona matira okuroora munhu ane order. Akaroorwa nemunhu asina order, so jeri racho haribudiki. Because munhu akakuroora anogona kukuchemedza every day. Vanhu vakagara tutu, so uchifunga mhando yemunhu wakagara padhuze naye. Kana wawasiya kumba,
ende ndio munhu unonyatsoziva manje even akapfeka suti unenge uchatsoti suti yakafukidzira disaster. Amanda uchaona kuti in few months unenge wakuziva kuti wakatora disaster here kana blessing. Wozi izvozvizvi muchiparadzana umwe nomwe achienda kumba munyatsiona macharacters. Munhu waunodanana naye nemunhu waunoroorana naye vanhu tu vakatosiyana. Unozonyatsonzwisisa mhando yemunhu mati fambe fambe. Kuti mukauraya huku anodya hafu. Vamwe vakagara vese ava hautombozivi kuti munhu ane mari kana kuti anotambira mari. Mari inoita kuti vakomana pakaipa. Especially panoti mari apo. Kuna umwe wakadzi kuti ukatora mari yake unosungwa chikwereti every 5 minutes. Ko Maria mazoti chii? Ko Maria mama zoti kuti musazokangana kusiya Maria kana vakubuda. Every 3 minutes unongochira unotoshuvira kunokwereta kubhenki than kukwereta munhu unogara naye. Unogara na debt collector. Mukwereta. Kuti naimi ndazouya nenyama aiwa mari yangu haitengi nyama. Ini mari yangu inongodzoka iri mari yangu. Pakaipa. Mari. Chimbofungai kuti kana muchiita zvemari even uine munhu unodanana naye chimbofungai kuti zvemari munozviita sei? Munosungana mari sei? Kuno mumwe kuti kana usati watoidzosa hawo kama haufambi. Mari. Mari yakaoma. Kwoita umwe munhu wekuti kana mari iripo ane achifara ikangoshayikwa chete atotsama. Kwoita vamwe kuti kana vasina mari vanofara mumba vanenge vachiseka nevana. Kungoita mari munhu anobva atofuta kuti isatombotaurwa nezvayo. So zvemari zvine dimensions. Vamwe vanofara kana vainayo, vamwe vanosuva kana vainayo. Mari. Imbofungai kuti zvemari munoita sei? Kana uine munhu wako uya wandaiti fona ugonamata naye akambokupawo mari here. Kana kuti unoziva kuti anotambira mari. Unenge uchimuona kuchecha akachena. Paucharoorwa ndipo pauchaziva kuti ane matracksuit chete. Haana kana bhedha. Ndiwachewo hembe kawauya watizira kuti ndimbowacha hembe ndipo paunoona kuti hapana matracksuit aya ndiye mabhururu. Zveupenyu izvi haupenyu ibhuku. Kasimuka tiverengerwe shoko raMwari. Praise munozongara pasi soon after taverengerwa shoko raMwari. Tiverengerwe shoko raMwari kubva pana Genesis 32 verse 1. Tizoverengerwa zvakare kubva kuna Genesis chapter number 32 iyoyo 26 to 28. Tese takasimuka shoko raMwari richiverengwa. Genesis 32 verse 1. Jacob went on his way, and God's angels met him. When he saw them, Jacob said, "This is God's camp." So he called that place Mahanaim. Jacob sent messengers ahead of him to his brother Esau in the land of Seir, the country of Edom. He commanded them. Only verse 1. Zvino Jacob akaenda nenzira yake, vatumwa vaMwari ndokusangana naye.
Only verse 1. Then 26 to 28. Iye akati, chindiregai ndiende nekuti utunga hwotsuka. Iye akati, handingakuregi kuti uende usati wandiropafadza. Akati kwaari, zita rako ndianiko? Iye akati, Jakobho. Akati, zita rako harichazonzi Jakobho, asi Israeri, nokuti wakarwa naMwari nevanhu ukakunda. Hallelujah. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri nevaverengi varo. Mukomborerwe naShe. Tidzokere patinotora nzvimbo dzedu. Pataverengesa kuna Genesis chapter number 32 pa verse 1. Ukadzokera nayo ku verse ya chapter number 31. Tichita build up. Pari kunzi pa verse 1. Jacob anosangana nevatumwa. Paanosangana navo anongoti iye na Mahinam, kureva kuti double camps. But Jacob asati asangana nevatumwa. Jacob was a fighter. And his blessing. Ukaverenga pa 31, 54 and 55. Then Jacob offered a sacrifice upon the mountain and called his brethren to eat bread. And they did eat bread and tarried all night in the mountain. And early in the morning, Laban rose up, kissed his sons and his daughters and blessed them. And Laban departed and returned to his place. Build up of the story is vana Jacob achioneka kwa Laban achitora mhuri yake nevakadzi vake nevana vake anotora nezvimwari zvenyika yekwa Laban. Saka Laban anozotera Jacob. He pursued Jacob. Akasvika akatanga kutaura naJacob achiti wakandibira wamwari wangu. But vana vaLaban, Rachel in particular, akanga aba zvimwari zvababa vake. Nekuti Rachel aisanzwisisa mhando yamwari wemurume wake. Ndopaari kuba zvimwari achifamba nazvo murenje. Vachifamba vari munzira. Ndopavanoti Laban pursued them. Avaona they made peace and a sacrifice. Ndopa anopedza kuita sacrifice. But ukatarisa pakabiwa zvimwari zvaLaban na Rachel achienda. Rachel anozoti akupa birth to Benjamin. Nekuti akanga atora zvimwana izvi. She went in great pain and died along the way. But unozonzwa kuti Benjamin anotumidzwa zita rine chekuita nerufu rwamai vake. Kune mumwe munhu anoda kuti anzwisise kuti chimwari ichi chichisara, Jacob anotanga kusangana nevatumwa. The Bible says paakuchienda kunosangana na Esau anosangana necamp of angels, a multitude of angels. Paari kunosangana a multitude of angels, nothing happened. Pa verse 1. Hapana wrestling, hapana chi. Mwari vaingoisa chinonzi positive affirmation kuti rwendo rwauri kuenda Jacob ndinewe. But paari kuisirwa positive affirmation yekuti kwauri kuenda ndinewe. Saka muupenyu hwemunhu pane nguva inoapia Mwari kungozokuratidza kuti ndirimo muupenyu hwako. Pane nguva dzekuti unoona simba raMwari risina chariri kuchinja, but riri kungouya kunoratidza kuti ndichiri newe. Ndopa anosangana nepositive confirmation. But Jacob haana kugutsikana. Paanonzwa kunzi Esau ari kuuya with 400 men, he was still terrified. Kune vanhu vekuti kunyangwe Mwari akaapia zvinenge muupenyu hwake anoramba aine fear. Kunyangwe tikadeclare nemisodzi kuti gore rino unokomborerwa, kune munhu anoramba achinzwa izwi rakataurwa kumhuri. Kune munhu anoramba achiona background ichitora prominence over izwi reropafadzo. Jacob anoramba achitya kunyangwe vatumwa vakambouya iri a multitude.
kune munhu andoda kutaura naye muservice ino kuti Mwari haasi musaruri vevanhu. Kana wanamata Mwari anofamba newe, kana wakumbira Mwari anofamba newe. Hazvina kuti basa kuti iwe Jacob anotosangana kwete ne1 angels. And remember, achienda pa Bethel anosangana nemutumwa, wachikwira wachidzika, akudzoka anosangana nevatumwa. The Bible says he met a camp of angels. But paanonzwa izwi richitaura kuti mukoma wako Esau ari kuuya ne400 men, he was terrified. Zvorevei kwandiri mutendi, kana ndikangotya hana yangu ikarova denga harivhari masuo, kana ndarohwa nehana handigari pakurova kwehana. Ndinodaidzira kumusharukwa kuti kunyangwe makamboshanya, shangai futi. Zvandiri kunzwa zviri kurwiswa, zvandiri zviri mandiri hazvisi kutenda kuti makashanya. Jacob anotonzi asangana nevatumwa wairatidza kumuratidza kuti rwendo rwauri kufamba ndinewe. But Jacob anzwa kuti Esau anouya, anoti Mwari dzokai futi, ndaakuzviseparata ndimbogara ndega, dzokai futi. Ndopanozoti Mwari vauya. Remember, the camp of angels came, they did not say anything. They just came to show him affirmation. Vakanyarara. But pari kuzouya mutumwa manje, Jacob ari kuti makambouya mukaenda hamuna zvamakataura, ndikasara ndichitya. Izvezvi zvandichadi kuti muende musina zvamataura, ndaakuda kuti muende muine zvamataura kuti ndichirega kutya. Iwe ndiri kuti mamwe makore takambapinda handiti Mwari vakatishanyira vasina zvavataura. 2023 Mwari ngavashanye uye ngavarege kungoshanya. Mwari kana washanya ngavawane chimwe chinhu chavanotaura chinobatika, chekuti ndinoti Mwari wati, ndinoti Mwari wandigonera nechakati, ndinoti Mwari wandirangarira nechakati. Jacob ari kuti muri kungoshanya. Remember, pa Bethel achienda akavaona vachikwira vachidzika, akadira mafuta, mutumwa haana zvaakataura. Pavari kunodzoka pa 32 vari kuuya vakawanda asi havana zvavataura. Apa mutumwa adzoka, hauzodzokeri futi usina zvavataura. Kune makore akawanda anogona kumuka uchingodarika. Ndati gore rino 2023 Mwari ngarirege kungodarika. Handisiri kuda visitation aiwa, ndiri kutoda izwi reropafadzo. 2023 handisi kutsvaga visitation, handisi kutsvaga ndimi, handisi kutsvaga simba. Ndiri kuda izwi rinokonfema kuti nyaya dzako dzanaka uye dzinake zvachose. Kune vanhu vajaira kuona simba raMwari. Murume anonzi Jacob ari kuti simba ndakariona, asi taura izwi. Kana musati maenda ndiropafadzei. Mukomana uyu akanga asiri new to angels, akanga ari munhu akajaira kutaurwa kusangana nevatumwa, but ari kuti ndichikutya. Kune munhu andiri kutaura naye, wakanamata kakawanda, wakatsanya kakawanda, wakachema misodzi kakawanda, but gore rino igore rekuti kana Mwari washanya ngavachirega kungoshanya, ngavawane chavanotaura, denga ngariwane charinozadzisa, musharukwa ngaawane chaanochinja. Pamwe pacho ukasaita zvemutsimba anouya achienda, nyasha dziripo achiuya achienda. But Jacob ari kuti not now. Makandishanyira muchikwira muchidzika, usiku hwese ndikakuonai ndikadira mafuta, zvikandiitira zvakanaka. Pamashure apo pa1 apa verse 1 makauya makawanda, but zvawashanya futi taura izwi. Kune munhu andoda kuti service inoka ungoti ndakambotsanya mazuva akawanda, ndine mazuva akawanda andakasvipa kuna Mwari, but rwendo runo Mwari ngarurege kufanana nemamwe mazuva. Rwendo runo Mwari ngarurege kuita semamwe mazuva. Imi Mwari wekudenga itai. Unoza pane vanhu vazhinji vari kutora nguva yakareba vachifunga kuti kukumbira sign kubva kuna Mwari it's a sin. Moses anototi asangana nemutumwa, mutumwa ashanya, gwenzi richipfuta risingaperi. Obva hanzi ndini Mwari wemadzibaba ako. Akati izwi renyu ndariona, ndanzwa, but kana ndasvika uko ndinonoti ndatumwa nani.
ndopari kunzi naMwari unoti nandichava wandichava nekuti zviri kumberi handisati ndazviziva. But Mozisi ari kuti ndoziva sei kuti imimi ndimi ndichava wamuchava. Ini ndingade kutoita saZakaria anotoramba unzi hausvinuri muromo wako hautauri kusvika mwana azvarwa. Gore rino rega kutenda kuti une blessing isati yakubatika. Rega kutenda kuti waropafadzwa zvisati zvaakurongedzeka muwardrobe, zvisati zvaakupakika mugaraji, zvisati zvaakuoneka muakaundi. Gore rino mutumwa ngaazvirege kutendwa kuti auya zvisati zvaakubatika, zvisati zvavepo. Ndinoda zvinobatika. Unonzwa Mozisi achitaura kuti oye ndazvinzwa kuti ndimuchava vandichava, but mati ina handisi kunzwisisa. Ndopa unonzwa Mozisi achinzi unei muruoko rwako, zvikanzi nine tsvimbo, zvikanzi kanda pasi. Paari kuikanda pasi yoita nyoka, zvikanzi ibate nemuswe, yopedza yoita tsvimbo. Iyo nyoka iyo tsvimbo iyi ndoyakanomedza dzaFaro. Gore rino Mwari ngaakupekejere nyasha kuti pakufamba kwegore pachasimuka hondo. Izwi ratatanga naro January ngarimedze nyoka dziri kumberi, ngarimedze maproblems ari kumberi, ngariratidze vari kumberi kuti takambonzwa izwi raMwari gore richitanga. Unoona mufara paanoti nyoka, Mozisi anoti pane kwandakatangira nemusharukwa, handina kungotanga ndanyuka pamberi paFaro. Kana hondo dzakuuya muna Oktoba, iti pane pandakatangira muna January. Hatina kungopinda mugore, ndine mazwi andakataura. Ngaamedze hondo dzasimuka, ngaamedze chiprofita chasimuka, ngaamedze hondo dzevanhu. Mozisi anongotora tsvimbo oti ndine kwandakatangira, ndakanda tsvimbo. Urudzwa murume anonzi Jakobho anotaura kuti aiwa zvahamungaendi kusvika mandiropafadza. Nyaya iyi ine painofanira kutanga kuti padziri kunosima. Handikunyeperi, gore haritangi rikapera Satani asina zvaaita isi shamwari yako. Pane dzaari kutoseta gore rino. Kune vanhu vaakatogadzirira gore rino. But ndiri kuti padziri kuzonosimuka, ndine zwi randachinjwa, ndine mutumwa ashanya, ndine zvandanzwa, ndine zvakandipfeka, ndinosangana nezviri kuuya. VaKristu hatiropafadzwi kunyarara, tinoropafadzwa kubata makava. Unoziva ukaiverenga nyaya iyi, unoona kuti Samson first miracle yake yakanga isina meaning. Yaiva yekungoratidzwa kwesimba. Anongobata shumba oivharura. Shumba haina vayatadzira, shumba iri kungozvifambira. But Mwari vada kumuratidza kuti zuva rinosimuka vaFiristia, Samson wakambotsemura shumba. Manzwa nyaya yacho. Saka Samson paari kuona achinzi vaFiristia vauya, ari kuti kuna Mwari akambonditsemurisa shumba. Tinotenda muna Mwari weminana nezviratidzo, tinotenda muna Mwari wesimba, tinotenda muna Mwari anokunda hondo padzinosimuka. Ndopa unonzwa kuti Samson anenge aine experience. Iwo ukatarisa kubata dzvinyu kunotyisa. Samson aitobata makava, iri kuleft iri kuright, oasunganidza oatapidza. Iri kuleft or right, oasunganidza oatapidza, achinopisa minda yevaFiristia. Gore rino pariri kutanga, hatisi kutanga tine ukama nemuvengi, tiri kutanga nekupisa minda yevavengi, kuti kana vauya denga rizikanwe kuti ndiMwari. Iwe gore rino patiri kutotanga, pandiri kuti ropafadzwa, ndiri kutaura izwi kumamweya yemadzinza, ndiri kutaura izwi kumaterritorial spirit, ndiri kutaura izwi kumabackground spirit, ndiri kutaura izwi kuma bloodline cases kuti taakuropafadzwa. Akasatinzwa, akasabuda mudzimba, tinotapidza makava. Kune munhu wandiri kutaura naye, hauna kundizwa zvakanaka. Ndati pavatanga kutsanya nepatapedza kutsanya muzuva ranhasi, kune vamwe vavengi vanoretreata. So kana tichisanya havabudi mudzimba, havatauri chinhu. Nhasi masikati ano hatisi kunetsana navo, tiri kungopisa minda yavo. Vakarohwa nenzara vanouya, pavanouya tobva tadhila navo kuti zvizikanwe kuti kudenga kuna Mwari. Unoza pane panozonzi napo, I want to know you, not only to know you, but to know you in the power of resurrection. Kureva kuti kuziva Mwari pasina testimony of power, we have not started.
nezuro ndaishumira munomu muprayer pandainamata ndikati kutsvaga munhu anobata bhiriyoni, vanhu vakaramba vakanyarara kunzwa kuti munhu ari kutya amaundi yemari. Do you know kuti tikaita zvatinoziva denga harisati raburuka? Kuburuka kwedenga zvinoreva kuitwa kwezvisina kumboitwa kuti zvizikanwe kuti vanhu vaiti, but denga razoti. Mumwe munhu akandibvunza akati, mufundisi, I'm just a young girl. Ndikati musimauri munoda kupfekwa nechinopfeka vanhu. Ukatarisa vanhu vese vakapfekwa naMwari vakatanga kuita zvavaisaita mazuva ese. Bosi unoda murume anonzi Jacob anondinakidza. Anosangana nevatumwa at various points, but paanosangana nemutumwa uyo anoti ayo shamara handichasangani newe. Ende murume uyo ari kukumbira ropafadzwa haasi kukumbira yekutanga. Remember ane imwe iri mubhegi yaakaba. Wana revelation ipapo. Jacob atori neimwe yababa yaanonzi ndakuropafadza iri traditional. Asi pamusoro peiri traditional yaakapiwa nababa akuda yemusharukwa direct, isina kupfuura nekuna baba, yapfuura nekudenga straight to him. Kune vanhu vanogona kurarama neropafadzo yakauya nekuseri, asi mangwanani anondoda kumanikidza umborisiva inobva direct. Uri pawakagara ipapapa, denga ngaritange kukusecha, ritange kukuratidza zvisina kumboonekwa nevanhu. And unoziva kuti the breeding ground of a miracle is someone who is expecting God to do something. You need to be expecting. And unoziva kuti kurarama kwemukristu kuri mamiracles. Tikashaiwa simba remunana tapera umwari. Ndaudza umwe munhu ndikati last year from about February, March, ndakanga ndave nereport yekwadokta yekuti mama vari kuenda. And unonyatsoona kuti pamwe pacho patinoparidza nepamwe pacho patinomira, haufaniri kumira nekuda kwemamiriro ekunze, unomira nezvawakatenda mazviri. Ndichitaura kudai so kuno munhu anofanira kunzwa ropa rake richitenderana neni kuti ndaakufanira kuropafadzwa. Hakuna anokufanira kukuudza iwe simudza ropa rako ritende kuti nguva yangu yekuropafadzwa yakwana, nguva yekushanya kwemutuma yakwana. And that visitation should not be only a visitation, but a visitation with a meaning. Unotoona kuti Jacob anosara achiziva kuti zuva randakasangana nemutumwa udyu yakabva panzvimbo, I dislocated my hip. Why? Because he visited. Gore rino iri ndiri kuramba vanhu vanotenda kuti makristu vasina simba rechikristu. Ndiri kuramba vanhu vanotenda kuti makristu vasina zvinhu zvakaunzwa nechikristu. Pane zvandiri kunzwa mandiri. Tine system yatinoshandisa sevanhu kuti kana ndaakutenga imba ndinodai, kana ndaakutenga mota ndinodai, but Mwari vachinditendera mangwanani ano ndoda kumbopinda munzvimbo dzemweya tichinje masystems evanhu timboshandisa masystems ekudenga. Masystems ekudenga anotongotaura kuti Jacob muranda Jacob ari kutouya achiti kuna Esau with 400 men, zita rangu I'm no longer thief. Moses ari kuuya netsvimbo. Do you know kuti sometimes ma wars and battles aarwiwi nemapfu, anorwiwa mumweya. Anorwiwa mumweya. Ukatarisa pairwiwa hondo dzekwaIsraeri dzaihwinwa nemunhu ana Mwari chaiye. Unonzwa Bhaibheri richitaura richiti David anoti asvika pamusasa wapiswa haana kuti ndine varume vanorwa, varume vakanga vaneta vakasvika misasa yapiswa. Anonzwa David achitaura achiti should I pursue them, kureva kuti ari kuti ndisati ndaenda netsoka dzenyama dzemweya gadziti yes. Gore rino usati waropafadzwa zvinooneka nemaoko, ngatimbowanai confirmation mangwanani anaya kuti ropafadzo yacho yavepo, kuti igobatika pamweya, kuti igobatika panyama. Unoibata pai mumweya, kwete mangwana nhasi umboti Mwari pandiri kuvhara mutsanyo imbondipai confirmation. And unoziva pane chinhu wani chandakadzidza chanyaya yemamiracles, haashandiri vanhu vanorizena. Can I repeat this? Ashandi kuvanhu vanodi zvemweya hazvirizenu. Zvino pane nguva dzekushandisa reasoning nenguva yekushandisa nyasha, wopinda zvenyasha. Ukatarisa kuna Moses achienda, ari kuenda ku a man with great army known for fighting. And mirandi kuona kashamwari, Mwari vaakudzorera hondo dzevaIsraeri, vanotendera gungwa kuvhura pasina pfuti, pasina chinhu. Ava vovharirwa
pane munhu ari kufanira kutenda kuti zvako zviite hazvisi kuda reasoning, zviri kuda kuti Mwari vamboshanda. Unoziva vaIsraeri vaichema vachiziva kuti the oppressor was powerful, and pavari kunzi naMozisi vamunoona hamuchazovaonizve. Kurizena kufunga kuti kana tadarika mvura ichavhara. Unoziva kuti nzira dzaMwari hadzidzokororwi. Umwe neumwe ane mabudiro ake, umwe neumwe ane mararamiro ake, umwe neumwe ane makomborerwo ake. Vamwe vakadya mana, vamwe vakabatsirwa nemvura, vamwe vakamwa inotapira. Kuti Mwari ambokurangarira neropafadzo. Ndichiri kungomira pakuti Mwari unokuropafadza. Ndichiri kungodzokorora kuti Mwari anokuropafadza. Ndichiri kungodzokorora kuti unoropafadzwa. Ndichiri kungodzokorora kuti gamuchira ropafadzo. Iwe tenda kuti ndinoropafadzika. Kazhinji kacho ndakaona kuti vazhinji vanhu vachiuya panzvimbo vanoremerwa nekuramba ropafadzo, nekuti it's difficult. Izvo ndichitaura kudai so kune munhu andiri kunzwa kuti anofanira kutoropafadzwa. Gore rino unofanira, ende kana vakuropa, munoziva chino mashandiro eropafadzo. Ropafadzo haisi inouya ichibatika. Remember kuti mutumwa paari kuenda haana chaanosiya chiri physical, kusiya kwebva udyi yakabva munzvimbo, asi izwi raataura rino attracta zvinhu, richiattract. Iyo zvida kuti utange kunzwa kuti gore rino ndoropafadzo. Mwari ngaakutinhire mhepo inopisa kubudikidza neservice ino, kubudikidza nefasting yako, kubudikidza nemazuva ano, umbotanga kuitirwa zvinhu naMwari. Ndiri kutenda kuti maservice ino, unapa ndiri kutaura, tiri kutaura, iyo zvindichitaura kudai ndati tinoda kukanda makava anopisa kumuvengi. Kune vanhu vakabatirwa ropafadzo, asi zvazvinoita ndezvokuti pese paunoenda kuchechi vakabata ropafadzo vanosara kumba. Manzwa zvandinotaura? Unoita kunge munhu ari kwaye zvinhu zvako zvese zvinosara kumba. Asi mangwanani ano, semuranda waMwari ari panzvimbo uye ari muguta, ndiri kuti mamhepo anosara kumba taakuvatumira makava ane moto, zvinotsvira ikoko. Zvakarambira kudzimba ngazvitsvire ikoko, zvakarambira kumabackgrounds ngazvitsvire ikoko. Rega kuita munhu wenhoroondo, ita munhu wemunana. Rega kurarama mutsika dzenhoroondo, rarama mutsika dzemunana. Mugore reropafadzo unofanira kurarama mutsika dzemunana. Can I repeat this? Rarama mutsika dzemunana. Ndine mumwe munhu anofanira kutanga kunzwa kuti inini ndinoropafadzika. Do you know kuti nyaya yekuropafadzwa sometimes hainei nemamiriro ekunze? Do you know kuti vanhu vanotobvunza Jesu kuti havazive here kuti wavari kudya naye is a tax collector uye imbavha? Izvo ndichitaura kudai kune munhu wandiri kutaura naye, ndoda kuti utange kunzwa ropa rako richitenda kuti hondo dziri kumberi dzine chekuita nemhando yeblessing yakakumirira. The bigger the blessing, the bigger the challenge. But ndiri kuti inini kana ndambosangana nemusharukwa gore richitanga kudai, chana panosimuka nyoka dzakawanda. Remember kuti nyoka 1 yaMozisi, tsvimbo yaMozisi yakamedza nyoka dzese dzaFaro dzikakwana mairi, ikaramba iri tsvimbo, haina kufuta, haina kuchinja shape. Munhu ane blessing haachinjwi shape nemaproblems. Munhu ane blessing haachinjwi structure nemaproblems. Munhu ane blessing haachinjwi maonero nemaproblems. Maproblems anouya osubmita mublessing, obva adisappear ari blessing, asina shape yaachinja kana structure yaachinja. Ende unoziva here kuti handizivi kuti tsvimbo yaMozisi iri kupi, asina nhasi yakachatakura nyoka dzaFaro. Imboita blessing yekumopa maproblems, kungomopa maproblems, uchimopa maproblems, uchimopa maproblems, uchifamba uchienda. Kwese kwakazoenda Mozisi aifamba nenyoka dzaFaro dziri mutsvimbo yake. Ndine mamwe maproblems andoda kuti ungoswala makusena naye, tingwati ese kwanyani totofamba nawo pasina chaitika. Ende vanhu ngavazive kuti vakatumira nyoka dzavo manheru hadzidzokeri kuwaridzi wadzo, dzinongodisappear. Vakatumira mazizi avo, regai kwaadzosera, ngaangodisappear. Pane mumwe musi wandainamatira zizi, zvikanzi mufundisi, zizi rapinda mumba mangu,
ndikati ndakurinyungudutsa, haridzokeri kumuridzi waro, haacharionizve. Richiuya zvikanzi mufundisi kwazi ya 3, ndikanzi anodisappear futi, zvikanzi asi kudzokera, ndikati ese ari kurohwa mumadziro, ese ari kupinda mumadziro memba. Vakazonzwa kuudzwa kunzi mumba menyu kune zvinhu zvedu, kanzi vanhu vari kubvunza zvinhu zvavo, ndikati vaudze kuti zvakamedzwa netsvimbo yaMozisi, haisvipe zvayamedza uye haichinje structure. Kuno munhu anofanira kuva necapacity yekumopa maproblems. Uri kunzwa kungoamopa wamedza utopfuurira pamberi. Varidzi vemaproblems, iwe ndakukuudza chinhu 1, kana waane ropafadzo, panotumirwa zvidhoma, panotumirwa munyama, panotumirwa zvirwere, zvinouya asi hazvidzokeri uye hazvina impact. Kuno munhu anotya zvitsinga. Izvozvi ndichitaura kudai gore rino vanovisa zvitsinga ngavaise zvakawandisa, wanoshanda nawo ngazvi, ende pavanozvisa zvinopera. Ende munhu akanohaya zizi akarishaya, akahaya rimwe akarishaya, akazohaya zverimwe, anenge asina mari. Wazozondro anenge asina mari. Munhu akaenda kun'anga nezita rako akanosiya mari, obva akuona uchifamba oenda futi onosiya mari, ane nguva yaanozoti mari yangu yapera muchinda namutadza. Ndotsika yana Mozisi netsika yana Jakobho yekuropafadzwa zvekutadza kuroyeka. Anoti ndirangarirei, kune munhu anoda kuti gore rino iri ra2023, ndinoziva kuti vanhu vazhinji vanoti ukapedza gore uri mupenyu waropafadzwa. Not this year. Ndinoda zvinhu zvinonongedzereka kuti 1, 2, 3, 4 ndakomborerwa. Kwete zvekuti as long as ndiri mupenyu. No. Tikumboda zvinhu zvinoonekera. Ende kune vanhu vanoti ndatanga gore zvisizvo. Ndiri kutotenda Mwari nekutanga kwako kwegore. Mwari anofanira kukuropafadza. Mwari anofanira kukuropafadza. Ndine vanhu vanoda kuti vagamuchire ropafadzo, kuti unyatsonzwa kuti inini ndaropafadzwa. Moyo wangu unoda, uye ndiri kutarisira mangwanani ano kuti kune mumwe munhu anofanira kujamba neropafadzo. Ndichitaura kudai izvozvo, ndina Mwari vandiri kutenda kuti ina handina dambudziko nekuti wapinda usina. Ndinotenda Mwari kuti kupinda usina is not a problem. Asi kuzoyambuka gore rino usina ndokwandine dambudziko nako. Ndoda kuti Mwari wekudenga atiitire zvakanaka mangwanani ano. Ndoda kuti munhu atange kunzwa kuti ndine vanhu vandiri kutsvaga pananga ndichinyengetera izvezvizvi. Iyo zvipandatanga kutaura nyaya yeropafadzo, ndine hama dzangu dzine hana iri kurova zvokunyatsonzwa kuti I became uncomfortable pananga ndichitaura nyaya yeropafadzo. Ndiri kukutsvaga. Kana ukasauya ndichauya ikoko. Nditsvaga vanhu vane hana dziri kurova vandiri kuda kupa ropafadzo mangwanani ano.